Handizvidi zvaunoita izvo. Chongochindifambira uchindiremburira chi. Chongochindimburira chi pakazara vanhu. Ha, ndezvako shamwari. Handizvidi izvo zvonge rudo rwokumusha munhu pavanhu. Mai ndinotokubata, ndinotokuhaga, ndinotokukisa. So unoti zvaungochita nasinga zvonongoti ndongochitonyana nacho. Kutsonyana nani kunotongewe. Unenge uchida kuzvinyepera vanhu kuti uri simwe, uchida uri simwe vakakuvhunza obva wati uyu ndezvemaskits chete asi mukadzi wangu zvemashuwa. Mai ndozva every time kubanasa ufambe wega. Saka chichongoita sati vasikana tune matwa. Ndizvonongochindiremburira. Manje ndinokuhaga kubanasa ufambe wega ndikusiya uchifamba wega. Unyepera unge unogona rudo rwacho pavanhu. Sanyara. Kubanasa ufambe wega ndendinewe. Handokusiya. Unombochindiremba pano unenge uchindirembera. Ndezvako izvozvo ndezvako. Rudo rwokumusha wajaira kuti danana nezvikomana mumakwenzi. Basi ndezvako zvikuba nhasi aufambe wega nendori newe ndakakubata roko ndakakuhaga. Mira uone. Haupabve kumba panapa uri wega.